pase mtasheni nemabhenki zvakasvika nako aiwa ndakazvachokudida ai chandakakona chekuti ukapinda muHarare ka afa unyapinda kupusa ukaona usingazipiri pakini iyo unogona kubuda mutauro usina kumboezembera unoona kungobuda mutauro usingamboyikida izvo zvandakaita zvinonetsa kuti tokatongoezembera iwe unototya kana toezembera haisi AI kai yekuti kai ungatotaura kuti haiwa akatorwa AI akazvigadzira pafoto idzi imota dzevanhu vakuru right ana sekuru vevahombe vese ana sekuru kunze kana ukaenda kugoko kana unonzi pasvika mhondoro pasvika ana sekuru wakaona vasvika neiyi kana imo mushamiri zvose kuroita sei vasvika wakaona vasvika neapa zoti vanhu vaivauya totaura zvakawanda asi ukaona sekuru vaya vakadai so kana mumusha menyu usai hwekupika ipapo munoziva megani chikafu chamunopa sekuru muchiziva megani sekuru vaine bhegi kumusana nasekuru vasvika hasotaura zita rairi zita munoriziva megani nezvairi munoziva megani uwe unongozviziva saka ndinotaura kuti sekuru ivavo kana wasakana sekuru vaziva kuti wasvika vanhu pakawanda iwe kuti uzoti makandiwane paunozviziva sei ukapfuurira kuchishawasha ukapfuurira kuchitungidza ukangona chechecho chechi iye wangoicheukwena sotaura zvakawanda iwe unobva wangozota makandiwa vanechi vane pawa ravanoruda papi pamziyo zvinhu zvavo saka vamusunda gore hausapedza kutaura kuti vane pawa unozviziva sei ameno kachongoti izvezvi sekuru akati aiwa ka kugoko kumba ka haungatizimba ka haungatizaimba hazviite haungatizimba but kumba kwako ikoko ka haufangoita kubasa kwaHarare iko zvinhu zvakachongowe akutowanika muno muHarare kwete kuwanika chete atoanesakurati kachongo stage chiwo sitengirepo kuHarare kuno vaivati capital studios iri kupi patirabablas vaboka tatowa muHarare ungobva vaboka unotozimuri pake watosvika pachi Harare saka aiwa sakamusunda guri basa ramuri kuita kana vamwe vari kupiwa mota indikauya panapa ndinobva nembudzi nyama yembudzi ndiwo muzukuru dare saka munhu wese hapana anonzi uyu ndewase kumusunda gori uyu hasi sekuru musunda gori ndisekuru wevanhu ndinoba kutenda havasi sekuru wemunhu ende chandinotenda ndisekuru wenyika chandinonyanya kutenda kuna vanhu havo vasingaoni social media ndovakurudziro dai vachiita vachiona social media kuna vamwe vanhu vasingatozii matambudziko anopera pasoro kusunda gore nenyaya yekuti havatasi vanachipanda media vanachitachona mamedia akasiyana siyana sekusunda gore vanowira nemunhu wese edha unoitei kana unowepi unonga uchibva kudotito muzarabani ndisekuru vanhu beti bridge vese vanhu vese kuna bulawayo vane nechiview zvekozo vanotoziva kuti kuna sekuru musunda gore ende sekuru ndevedu sekuru vanhu saka vatoziva uri kuitawo ikoko vari kuita hatiti usachengeta varwere pachi mudheni kuna aya ane problem kuti anopora anofira mupa uyai nevanhu vasemusunda gore munhu anofira mupa unoitanzi iye anopora uyai nevazukuru ndivabatsire basa rangu ndinokubatsira vanhu achengu ari kutaurirai goko yakaudzwa kare bulawa yakaudzwa kare asi kana UK yakazvinoti vana chibanda nana T1 vakanamibhia zvikuzikia matobati the whole Africa kuti tikubatsira vanhu ende chakainakira foni yasekuru musunda gore haidzime hainde kuoff hairambika ifoni yevazukuru haisiri yangu inogara iri on ndakazomboti foni yaye yevazukuru inogara iri on 0771 384 100 iyoyo namba iyoyo namba uchiifona usawire mune dzimwe namba bata namba iyo 0771 384 100 mukangodaro chiti ndambudziko rako ratose ratopera wikiri ndinaoningoni yakupi pagogwe ikoko hakuna kameraada kuenda mubaka bati gogo kana sei ukona chibanda ndaida kumupa iyi iyeni bati pange maziko anobva kana sei ndinokuenda nayo nekuti zvazvinhu zvemachokwadi vanofana kuva chizviona kuziziva voenera pachitekete papa ndoro ari kuenda naro anenge aine naro pabhoko iro zvinhu zvemachokwadi unongozviona vegari muenderi mutsvage hendira anenge aine naro ipi irorere unokoza ikoko
Bawani, ndio bawani jabu. Ndifambe Masikani ndo katumira 30.